guys. Zvaswaga hatina zvazvatana zvaswaga ini guys. Swaga kuti akatofaila already everything. Facebook yacho akafaila futi. Swaga fails everything guys of his life. Munodireko kutaura zvaswaga. Swaga akafaila zvese guys, everything. Hapana akafaila zvese. Even Facebook yacho he failed. Hapana chambopindura kuna Swaga ini. Hapana chandoteerera pana Swaga ini. Ndosaka ndaya kwaMasidzwa kwaya ndikasvika kwaya kwaMasidzwa kwaya ndaenda ndikanosvika ndikatomuti ningirikini. Ndikatomuti ngaabve palive yake because anga aitodisturb vanhu vangu kuti havo dialogue yavanga vachiita because hapana nyaya dzanga aitaura anenge akura zvese zvise zviri kwaari kuti aiwa ini ndakazonzi it's unnecessary. Rauya dofero ona idofora uya iro andimbokublocki manje Freddy uri pano teerera dofore munhu teerera wakafaila iwewe you failed life zidofore munhu wauya uzoteerera zidofore munhu unotaurei basa kungorwa nevanhukadzi chimwe chaungataura chii kunze kwokungorwa nevanhu uyaifeila even Facebook yacho wakafoira Facebook yacho chaiyo wakafoira Facebook yacho chaiyo you can't even do anything on Facebook. Vamwe vakabuda nedzimba paFacebook, vamwe vakacheresa mabhozi, vamwe vari kurarama life neFacebook chaiyo. Iwo wakabuda nei izvo zviri kungopakira maplastic kumasure nekupakira mapasi kumazamu ndizvo zvawakabuda nazvo kachete. That's what you came out with. Since you have been on Facebook, chii chawakaita chine punduto chii chawakaita on Facebook chii chawakaita paFacebook chii Swaga since Swaga chii since you started Facebook wakaitei nanhasi uchiri ngopema 2026 uchiri ngopema nanhasi wakaitei Freddy stop kuinsa kuti mamanhu ari mucomment section ndiri kutaura newe pindura zvandiri kuvhunza kuti since wakatanga kupfeka madhumbu ako uchipfeka mawigi uchiita sei uchipoda wakaitei kusvika nhasi wakaitei shamari inini am in America I've got everything hapana chandisina handipema handite anything ndine everything I've got everything I'm here in America right now ndine life yangu I'm doing my own life iwo wakaitei neFacebook basa kungotuka vanhu that's what you ndizvo zvawakakohwa kutukana nevanhu unokohwa kutukana nevanhu what did you do wakaitei wakachemera kuenda kwaola wana unokuchemera kuenda kwaola iwe kutobhadhara nekubhadhara mari kutobhadhara vanokunyebera kuti kwanzi kanindo iya inonakidza kanindo hapana paya wauya wega panapa manje ndokupindura shamwari wakaitei ndokupindura pano wauya wega ndiwaya wega tamakutuka panapa wakaitei neupenyu inobobira hako izvi hazvinei newezvi imboita kuti ugadzisa life yako first wozouya panapo utakataura panotaura vanhu because right now hatina zvatotaura newe there is nothing chii chakunopa advice yaungapaiwo ndei aiwa chirenge chiyambukire auya ega panapa akadai undituka kondaitei ndikateka ndipindureka ati vanhu ndotakanyora kuti Swaga chichi indikati akaitenera akantuka panapa mauya komenti anyora panapa saka ndingobvunzawo kuti iye zvaari kuti iye zvinhu zvamuri kuti 2026 right now vamwe vakavaka mabhohos vamwe vane dzimba vamwe vane chii hanzi life yetu kwangwa nepishoma zero that's what you mean. I've got everything shamari I've got everything let me just show you uriona here TV nokuradza TV chete mota unodziziva chimwe chii chauri kuda futi chaunoda kuziva pamusoro pangu chii futi tokuradza bank account here chimwe chauri kuda chii futi chii chauri kuda mafoni tinawo 55 iyo imwe foni iPhone ichi iPhone iyi tablet iyi iPhone tablet ichi chauti I'm just comparing you chii chaunacho iwewe zvese unokumbira ina handikumbiri unokumbira everything chii I just compare three things hauna TV mumba mako hauna tablet chaiyo hauna foni kwayo chaiyo foni dzako unosunga nerekeni kudai unoita dzokupihwa chii chaunacho chaunoshamisa ungaziva uchishamisira uchiti chii Swaga zikama Swaga zikama zvako dzikame iwe handikutuka sekukuudza chokwadi vamwe vakavaka vamwe vakaita chii wakaitei nothing
kuda kuzoti disturb hapana panyaya dzedza dzine musoro kuti vanhu they must change, let's stop this guys, ngatisolve. Yes, we know kuti tinenge tichivenga munhu or something, but ngatitaurane chokwadi dzanosunga zvese. Nai kwazoti disturb ndikutotara nyaya dzangu dzine musoro panapa kuti vanhu ngavachinje, ngatisupportenei. Kana panzi GBV people they must take action. Anzi TV vanhu makonzo. Hapana zvauchataura hako ndatopedza newe shamwari. Ndatopedza newe. I think watozviona wega kuti pana abantu kumakati. Watozviona wega. Zvinhu zvitatu zvandakuratidza izvo zviri tablets. Kana isi Andro Bernovera ne TV. Ndakuratidza because he 80 inch. Haisi 30 inch, haisi kaya tuma box tuyacho. He 80 inch. Ku bedroom kwangu kune cave. Ndikuratidza zvishandwa. Kwete zvokupema. Zvishandwa. Zvandinoshanda nemari yangu inini. Zvandinomukira every day. Kwete zvandinoya kuzopema panapa inini. Handipeme sewe. I can't say a lot about everything zvandinazvo. But just know that nakokuratidza zvinokombea iwe kuti iwe hauna TV mumba mako, hauna tablet, hauna phone unosunga nendandi kudai so. Kana nezvako kudii kwewe, get away man iwe, bapano man iwe. Ndatopedza newe so. Rega ndokontinya. Ndanda kuti rasika topic. Saka guys